Right, muri Zimbabwe makadiko kumatimana enyika kwese kwa muri zita ninonzi TJT1 tiri pano patichika MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So chirongwa chedu mwana anoda kuziva dzinza rake achisikumira chiri kupfuurira mberi. Tinokutendai nekuramba muchitifollowa nekuramba muchiona mavideo edu nekuramba muchitipa mazano misi nenguva. Ndinogara ndichitaura kuti mukaona tauya nenyaya panapa aisi yedu tega, inyaya yedu tese. Saka nyaya iyoyo tinofanira kuizeya kana ichinge ichida kunzi inyatse kusvika painofanira kuti isvike. Ndimi munenge muchitibatsira kuti nyaya yedu inge ichisvika ipapo kune avo vari kutsvaka hama dzavo. Tinokutendai muri Zimbabwe nekuda kwekuti chirongwa chino kubva patakachitanga kutaura kuno kune vamwe vanhu vari kubatsirika nechirongwa ichochi, vamwe vari kusangana nehama dzavo. Saka chirongwa ichochi chakakosha. Ndinonyanya kukurudzira kune uyo ari kutsvaga hama yake kuti zvakakosha kuti unge uchifollowa chirongwa chino ichi nekuda kwekuti unogona kusangana nehama yako ichikutsvagawo. Saka izvozvo zvakakosha. So thank you very much muri Zimbabwe, tinokutendai. Mwana anoda kuziva dzinza rake. Right, nhasi ndadzoka zvakare panyaya yedu yamike. Ndatirega ndimbonzwawo kuna sekuru timbonzwa kuti nyaya yedu kubva patakabva paya zvakamira sei, because hapana update yatakamboti tavana kubva ipo paya. Saka ndo zvatisimudza tikati aiwa kokutukana here handiti kuwirirana. Ndo zvatituma kuti tinge tichigara pasi zvakare nasekuru timbonzwa kuti kubva paya kusvika pari zvino zvinhu zvedu zvakamira sei. Mukanya makadii? Tiripo muzukuru wakadini. Tinofara hedu. Kuri sei kuno? Kuno kunani. Ndino kwa mapo. Aiwa apo zvekuti. Aiwa tinotenda sekuru. Maona tasvika katikati mukanya kubva paya tisati tawana kubatsirika. Pane here zvakazombochinja kana kuti zvakamira sei kusvika pari zvino panyaya yemukomana? Anobatsirika here mukomana uyu kuti zvinhu zvibude zvakanaka? Chokwadi mukomana anobatsirika. Unongoziya kubva ipo paya ndichokwadi kuti mama kamiriro muchiti ndo takaita tinokufonirai. Ndizvozvo. Hatina kukwanisa kuzozviita. Saka ndo zvabva zvazonyanya kutona zvatanga vara kutora nguva yakareba tisina kukupai mashoko zvakamira zvakati. Asi saizvozvi takadzimudzira zvekuti timboramba tichinyengetedzana. Chichi pamakagara pasi sekuru makabuda nei? Pamakagara pasi muchiti mazodainzana taenda zvedu izvezvi? Asina kuzobuda zvakanaka. Nekuti tachikurukura nhau iyi kuti onai mwana pamwe anogona kuwana something uya zvinobva zvabuda here nemazvo kuti mai vataurire mwana wavo baba wake kana kuti mai nini vake vaudze mwana baba wake. Inini ndaramba ndakamanikidzira izvo kuti nyaya ipere zve zvakanaka. Azvinozvita zvava zvati iwe wangu munin'ina stenu kana mai iyoyo ina handichatori ende handatobuda munyaya yayi. Wabuda nechirudziko, wabudirei? Kutoramwa here? Aramwa akati hai ndakwenda chikamuda kuipedzisa mopedza mega, kamugona kuzvigadzisa mozvigadzisa mega. Alright. Mai wake zvakare kana zvakadaro imimi hapana chandichatomboda kubva kumwana. Saka ininiwo kana mati munogona kuzvigadzira mozvigadzirisawo muri mega. Yangu futi hanzvadzi dikiwo ibva kana imimi vana hanzvadzi nemisisi makutiramwirawo ndichiziva izvozvi ndakwenda kumba kwangu wanokwenda ngosara ndahwani kudawo ndichafunga ndotangira papi ndodidini. Izvezvi kuti tikada kuti uvafonere takaita mbofunga kuti ukaurira kapura tikati atosangana todi
tokurukura semhuri kuwafona havachadairi mafoni. Kuti avachaziva kuti vari kuheri kudzimba kwavo kana kuti havako. Ndakomirawo ndikati ndakaiva ndandimudza kuti tichaonawo yangu hanzvadzi diki kutaura nayo. Ndinoziva kuti nehanzvadzi diki hatipesani, tinowirirana, tochiona kuti titadzira dzipi dzinoita kuti mwana azive baba wake, ivo kana vakakuya kwavo kana kushaya kuya kwavo, asi tamboonesana. Saka pari kunetsa manje Mukanya ndepekuti anditi makanzwa mama pai wachitaura kuti ndikuda kuripo. But chinhu chandakafarira hangu chinohwani chekuti imimi makarerutsa patakataura nyaya iyayi. Mukati imimi zvinhu zvamuri kuchaja mwana zvakawandisa. Mombe 2 nemasutu zvazodai mwana haasi kushanda. But imeke mati alright semwana akatadza makadi kumanya madii kuti mbudzi. Makazvitaura pari. Takazvitaura. Asi vakabva varamba. Zvichiratidza kuti kuramba kwavo varigona kunge vaine ruzivo kana kuti vari kuomesera mwana kuti vatadze kuripwa nyaya igotadza kuenderera kumberi. Asi chokwadi chechangonaka kuti zvinhu zvikaburiswa pachena zvinhu zvazvinozotibatsirawo tisi mukurarama mumisha matiri tichigara. Saka izvozvi manje kana vachinge vati mwanda manje awa Mukanya wadiki warama, ivo mai vacho varama, saka ivo mai vacho vari kuti havachadi kuripwa namai kero, vari kuti vaingotsenga mukano. Vakamboti inini mwarenga ngaagare kana makuda kuripwa imimi richiripira naye pachezvenyu. Tikati kozvino saka takangoti si vanhu vakwidzawo maBP munguva vakanga vanyatsofungisisa vachadizvo vachauya. Saka ndiwo nhau yatati kuti ini ndikaona hanzvadzi yangu diki tombonzwa pfungwa dzayo kana achigona kunonyengerera nemukoma wake mai vamike ivo vaya zvikange zvaita vouya togara futi pasi kuitira kuti nyaya iyo ione kupfuura, mwana aregedze kuramba achishushikana mumwoyo make nekurarama chaiko chiraramo chake chiregedze kuramba chakasungika. Asi mimi semazivira munoita Mukanya wadika, mungatadze here kuwana mukana wekusesesa mukoma moonyatsa kugara nawo pasi muchivatsanangudzira kuti nyaya yatiri kufamba nayo munenge haisi nyaya yadiki uye haisi nyaya yekuti tingaite rakaraka nayo, inyaya yekuti kana ichinge yatotangwa inofanira kuti ipere. Mungatadze here kunyatsa kugara nawo pasi mimi muchivadzora kuti vakwanise kudzoka kuti nyaya iyi ipere pane chiramwa chavari kuita kuti chiitonora ndakusiya ichiita nyaya dzacho. Handifungoti angarambe, asi chiri kunetsa, haasi kuoneka. Ukasvika kumba kwake nungu aingonzi abuda iti yambouya kuma iyo kuti handisi kuuya ikoko ipapo zvokuti ndikasangana naye ndamboendawo kuzvimabhawabhawa kuda kumboedza kuti pamwe ndingasanganidzane naye pazvimabhawabhawa tikakurukura titega. Unoziva kuti munguva mukange mambonwira kana munhu anga ane pfungwa dzake anogona kudini tinongopesana. Saka ipapo taingoti chero kana iye azopfunga kuti akuda kundionawo munguva anouya, asi ndiri kumutsvaga kuti tipedze nyaya iyi tirutsire mwana kuzukura agara achingoziva paamiri chaipo chaipo. Saka toti Mukanya zvadai varama, hapana here umwe munhu wekuti anogona kuti batsira kuti vanhu ava, because ava vadika vakabva na mai vacho vakabva, ndimi mhuri yacho ka ndizvozvo. Alright, mai vacho vakatiramwira, saka watinoenda tichindoti mai vacho ndiani? Ndopandea kuti dai kana munin'ina wacho munin'ina wamai Mike akangosaomesawo musoro akareruka, hapana chinokona ndimai kavo zvakare tinogona kukurukura tiona kuti tinosiyana papi. Nokuti zvatei tasunga izvozvo ivo vakaonana
anogona kumudza kuti mukoma sisi makange muchoma henyu musoro makaramba asi nhau yedu iyai yakazoperera pekuti kana kuti zvinezvi yapekuti vanogona kutambira. Okay. Alright. Boze nyaya iripo manje ndeyekuti isisu semafungira taita ndichitaurawo na Mike pane mhosva dzese dzaakapiwa hatina kuzviramba ende takatotora ugadziro hwemhando yepamusoro zvinhu zvese zvinge zvichidiwa. Kana nhasi dai nguva ripo achiti inini ndakagara panapa ndipe zvinhu zvangu taikwanisa kungowapa taikwanisa kuvapa zvinhu zvavo zvavari kuda mwana oziva dzinza rake. Saka chaakutinetsa manje ndechekuti communication yacho hapasisina. Pamadhays apfuurayo taimbotaura zvakanaka, no uyai tigare pasi, uyai tidai, but kubva apa zvinhu zvake zvabva zvati nyangarara. Hapana kuti kubate vana mukanya wacho foni yacho yatomboramba ndikufonere kuti mukanya zvinhu zvakamira sei zvakadai. Ari muzurombo pandakazokufonera ndikati mukanya ndimirire ndikudi ndokusvika ndosaka ndasvika nhasi ndichida kuti ndinzwewo kuti magariro amakaitawo nemhuri nyaya yedu takangosiya tangoihenga tingakwanise kufamba sei tapapi asi inonaka zvayo kana mukomana yakadzvenga hake neyo futi tikaona mudiku tikawirirana asi mukomana anenge achinzvengei naye mukanya. Pane chinhu here chekuti iye sekuru wadika wamukanya wasiriwo amai vemwana, saka iwo vari kuramwa vari kuramwa icha vari kuramwa ndozvatisiri kuziya kaizvozvo kuti chakanyanya kurwadza ipo paya chii. Saka wakambotukwa here naMike zvokuti vanogona kuzodzoka futi vakutoti Mike akandituka kuda kuripa paya vakatukwa here munhu handiziva hangu. Pamwe sevanhu vanenge vari mhuri pamwe makazogara pasi pamwe akazodzoka Mike mukazotadza kuwirirana futi akazoshaisha Mike haana kuzodzoka kubva paya ini muchitobva paya naMike ndaitoti pamwe zvataura pamwana handipaya matakataura ekuti aiwa machisunungurai mwana awanawo chewiri kuti zvamuda kuripwa zvacho azvizodi zvigwana mari pfume kuzvitengesa. Saka ndakotowo semumupwiri anenge ari musango ari kutsvaga ivo ngwagaradzikana kuti zvatakataura ipo paya kuti sungurai mwana awane pfuma pamwakabva wafunga kuti pamwana newanobva auya handiwo patisiri kuziya kuti chakanyanya kuvabata chaizvo ipapo chikavavhiringidza nanzvadzinoanzvadzwa vese vangoti aiwa nanhasi waini nditoshushikana kundizive kuti zviri kufamba sei chichazombodariso isitata kuti nyaya yako unobuda zvakanaka. Asi nyaya inenge yabhotaurwa mumamisha mupi yo yanga iri yatingati chii yamudaidza kuti inausiya but ichazopedzera yadi yatekeshera kwese kuti vanhu izvo vanga vakuona muzvivhitivhiti umu kuti ndiMike wepapa uyu wepapa uyu chii chaakuitika. Saka yanga ida kuti ibva yangokomberwa mune zvakadi zvakanaka. Asi kungoti henyu mukanya chete inyaya dzekuti henyu zvinhu zvacho zvinogona hazvo kuita sekunge zvinonetsa, but ndichidzoka kumashure pamaimbotaura mukanya kuti nyaya idai makaigadzirisa makamboigarira dai mainini vachitaura kuti nyaya iyi makakusi kutanga kuti muigadzirisa zvekuti maonere enyu mimi chiri kunyanya kutirwisa kuti nyaya iyi igadzirike senge isingagadziriki. Imi makaigarira dai mega semhuri muchida kuti mugadzirise nyaya mukaibvanyangura futi. Izvozvi isusu tauya tapindawo mumhuri menyu kuti tigadzirise nyaya iyi iri kubvanyanguka futi. Pane here zvimwe zvinhu zviri kunetsa zvokuti zvinoda kuti tidaidze munhu anobva kana kuAmerica kuti auya akwanise kugadzirisa nyaya iyi? Hazvina nidi kudaidza munhu kuAmerica. Saka todii kuti nyaya igadzirike? Ine zvainenge ichisungawo yegawo kuti nyaya iyi takamboigarira zvechokwadi semhuri
yakazokuti tadze kufamba yakazoita mimwe mibvunzo yakafanana nemibvunzo waurugwa kuti tingatitsvagere kuno kuAmerica tingadidi mibvunzo iyoyo ndo yakabva yazombomisa vanhu vachibva vamboramwa futi maramwiro akadaizve ndingangozvitanga ndobva tadi zvedu vatanyarara tikati musikana mudiko yakambozvitaurawo kuti nyaya yekunyarirawo zvenyu asi ichadzoka iyi matadza kuisorova asi ichadzoka ndobva tagara kamakoresa ukatasa nguva yatakaigarira nepatakazomboigara kusvika zvino paana Mike ndaane mhuri yake takuigarira futi pasi inotori vamwe vakafa vari pasi vakangozisiwa zvakadaro asi iri pano patata kuti vai vakambotibvunzawo mibvunzo yakaomarara vasipa ava zvatambosarawo tega tofanirwa kuti tigadzirise nyaya ipfuure isazosara futi mashure omwe tichizobvunzwa futi kune vamwe vadiki kwatiri ibva yangoperera pakuti yabva yaguma apa kana pane zvimwe zvinowani zvinotanga kuumbika zvitanga kuti vanhu vaite umwe upenyu hutsva ndiwo matsakatikira yange achingodi ipapa vaanoona kuti yange yafamba takuti ndofunga izvezvi takuda kunohwina vanhu vabva varamwidzana saka kakunoramwidzana kayaka ndokanobva kanetesa chii wobva wagara makore mairi matatu asi pamakore mairi matatu kavamwe vanenge vachifa handivazvo saka nyaya iyi yotozomukazve because imi manje vanasekuru makatadza kuzvigadzirisa muchiri wapenyu muripo hapana munhu anozokwanisa kugadzirisa nyaya idzi zvakafanana nekuti nhasi Mwari watonga kutonga kwawo mai kobva wati ti awapo hapana munhu anorarama kweupenyu hwese panyika mai kobva wati ti zvinhu zvakadai toita sei zvinhu zvinenge zvobva zvatopera zvakadaro mwana uko ari kushungurudzika ari kuda kuziva dzinza rake asi zvoperi zvakadaro nekuti mukugarisana umu vamwe vane masahwira vamwe vanodidini panozongoitiwo mumwe anogona anenge aine nhoroondo iyoyo anogona kuzongomurumawo nzeve kuti iwe uringonetswawo nevanhu ava chaimbonzwawo zvichimbotaurwa zvino vabereki vako iwe baba vako vari kuti iyo ozvitambira kana kushatitambira asi zvinenge zvaane nguva zvekuti vanobva vatanga kuchizorwa nevanenge vasara vakurwisana kuti koimimi vabereki venyu sei vaiva vasingatitaurire nyaya dzavaiziya idzi saka isi tata kuti dai yangopera tichiripo sezvatiri kutaura izvi yange yanakiriwo kuti iwe wanga waitiwo mukoma waMike anga akuchibatsirawo kumirira kumupoo mazano kumukamfota nokuti uri wegaka unopedza wafunga kuzvisunga kana kumwa poison izvezvi zvanga wamukamfota nyaya chayafamba zvino macho akuti opfocho tatichazivi manje kuti alright saka muchidimbo imi musekuru muri munhu mukuru tiri kunzwa kuti Mike ane machallenji aakataura nanhasi asati apera achiri kusangana nedambudziko iroro kana foni chaizvo zvizvi kuda kumufonera foni yakaita mamba chanenge asitorina foni zviriko here tingati here kwete kuti zviriko tingati here isisu zvinhu zviri kuitika kuna Mike zviri kukonzereswa nekusanga achiziva baba vake kana kuti asingazivi dzinza rake maziviro amunozviitawo imi semunhu mukuru kana kuti tongoti hedu matambudziko angoriwo munyika makazvitarisa imimi iye achikuudzaiwo semuzukuru wenyu kuti sekuru ndosangana nezvakadai ndinotona mwana wangu azorwara zvazodai mabasa chaiwo zvinhu zvakaoma izvo zvezvimai vari kurowera zamo pasi avari kuramba zvinoita here kuti Mike agare zvakanaka zvinhu zvakadai zvinhu izvi hazviti kuti Mike zvine zvazvinenge zvichireva asi pakurarama kwedu kwese zvinoitikwa apo hazviwanikwe pese pese zvinoitika apo nepapo mhuri dzakasiyana siyana saka zvinonetsa kuti vanenge vakazviita kana kuti vanenge ndingati semararamiro akuita vanhu mazuva anaya ndo paunoona mumadzinda vanhu vachinongidzana kuti ndofunga ndinge akazodai akaromba ndinge akadai ane mushonga ane mazvoro saka zvinongoda chokwadi
chokwadi chikange chaburiswa pachena zvinoreruka. Okay. Alright. Asi toti mimi sekuru dai kuri kuti Mike mwana wenyu mimi kana kuti mimi muri amai wa Mike, mwoyo wenyu munonzwa sei mwana achitambura kudai? Munofila sei nemaka muchimuona Mike nekutambura kwese kwaari kuita? Imi munyazoziva kuti Mike muzukuru wangu, imi munonzwa sei pamwoyo penyu? Unorwadziwa nazvo. Chinorwadza nekuti unenge wakatarisa kuti muzukuru uyu akashanda. Unoziva zvinoitika pamuzukuru. Muzukuru akashanda ndiye wandinoudza kuti muzukuru handisina trouser, handisina zvipfeko zvakakwana. Muzukuru kana aine pfuma anokwanisa kukudi ndiye anokutengera. Zvino kana iye wasina kana kuti umuudze kana shuga chaiyo zvinorema. Saka zvichida kuti zvienzaniswe, tese towana pashoma paanenge achiwanawo tinokwana tichidya tese tichifara. Asi apa manje kana pari pekuti inini nyangwe ndikavavarira kuti Mike muzukuru ida wandipo shiti, nyangwe akakura yanenge akapfeka, imwe nguva Mike anorwadziwa kana kuti Mike anenge asingazvide. Dai vachizvida vatange tapaka mutoro kuti iwewe hanzvadzi taurira mwana wako chokwadi, asi ndio chaari kudi, chaari kunzvenga achitiza achigarinasa. So kurudziro yangu kune uyo ari kuziva kuti ane munhu aakashaya, ndinokumbirisa kuti rambai muchiona chirongwa chino, zvichida unogona kusangana nehama yako. Kune uyo ari kudawo kutsvaga hama yake, platform inoi yakasununguka kuti munge muchiishandisa pakutsvaga hama dzenyu. Saka so thank you very much, ndinokutendai. Asi musakanganwe kufollowa YouTube channel yedu, musakanganwe kusubscribe Facebook page yedu, musakanganwe kufollowa ku TikTok tiriko zvakare. So chikumbiro chedu chenge chiri chekuti kana kuchinge kuine masponsa anogona kutibatsirawo pachirongwa chatiri kufamba nacho, makasununguka kutibatsira. Chinongotiremera panyaya iyi inyaya yetransport, kunyanya kufamba tichienda kuti chimhanya tichikwira nekudzika. Saka so thank you very much muri Zimbabwe, ndinokutendai. Rambai muchititsigira nekutipa mazano. Tikauya nenyaya, ndimi vanhu wacho, ndimi munotiudza ku comment section kuti nyaya iyi toibatsirana sei tiri pamwe chete. Saka so thank you very much muri Zimbabwe, tinokudai. Rambai muchititsigira, mazvita. Ndiri kukunzwa ipati ini ndakatarisa hangu sekuru nekwatabva nenyaya tichifamba nayo, ndiri kuona kunge fanika wana mukanya mwoyo wetsitsi chaiwo naMike ngei ndiri kudaro. Maifanira kumubatsira mukomana, imimi wana sekuru wacho ndimi maifanira kumubatsira. Saka ndiri kuona sekunge fanika imimi wacho wana sekuru ndo ndasaenda bvunza kuti dai ingari mwana wenyu mainzwa sei. Tomboti alright, sekudai kuri kunzikana kuti mai wake wakafa kana zviya zvinonzi munhu anomuka anobva anenge achiona mwana wake achitambura. Tomboti imimi sekuru mwana wenyu muri kumhepo makafa, muri kumuona mai kuya achitambura sematamburiro ari kuita achidzengerera kudai, mwoyo wenyu unonyatsofila sei kuti shuwa mwana wangu ndo zvaari kuitwa izvi? Handinobva ndamukazi ndomubatsira. Saka imimi sei wana mukanya apa, imimi muri vanhu vapenyu, nyaya yemakamboigarira mumusha, muri kutadza sei kubatsira mukomana? Hatisi kutadza, muri kutadza, tiri kuitora zvainoita nyaya iyi. Haisi kuda kuti ngonzi nepadumbu iyo zvishoma nezvishoma izvozvi. Pane munhu anogona kusumudza muromo wake achitaurira Mike kuti iwe wakamira zvakati, wakamira zvakati. Ndo mai wacho kwatiri kuti saka ndati ini kana mai wacho vari kutiza mainini waMike tichagara nawo pasi, ndovadaidza sanzvedzi yangu
iurura naye wona siwa kwari kuti zvekanzvenga ndimi vanakadzi munoziva zvakaitika zvese taurira chokwadi kumwana iye akanga ati zvinomuremerawo tochisa musoro pamwe chete kuti ndiani mumusha medu munomu anogona kuburitsa mazwi aya. Alright. Saka sekuru ndoda kukubvunzai. Muchidimbo muri kutaura kuti imimi sekuru nyaya iyi muri kuiziva. Asi kuti muzvitaura zviti. Azviti. Asi muri kuiziva. Ini nasi ndikutsvaga baba vangu vanonzi Tafirei Nyika Mugweni. Vaishandira paGlenora Police Station. Ndakakura ndichichengetwa nagogo vanova mai vangu. Asi ndinotenda Mwari, rimwe zuva richasvika, chiedza chichapenya, nzira ichawanikwa, mwana achaziva kwanobva. Ndinofara hangu kuri sei kwamuri? Kuno kuri nani? Ndiani zia? Mukutaura na Linda. Linda ani? Linda Zimbango. Alright. Andisi. Yangu iri pakuti ndiri kutsvaga baba vangu vanonzi Tafirei Nyika Mugweni. Alright. Iwe unobva kupi kumusha? Kumusha kwangu inini kunonzi, kumusha kwa baba vangu ndekwa Murambinda, kunonzi kwa Mugweni. Mama vangu vanobva kuBhohera ikoko futi, kwa Nyashanu, kwa Ziriru uko, vainzi Stiwe Zimbango. Vainzi Stiwe ani? Stiwe Zimbango. Hauna kumborafika uri mwana wangu chaiye? Asi ndinotenda Mwari, rimwe zuva richasvika, chiedza chichapenya, nzira ichawanikwa, mwana achaziva kwanobva, uye maronda emoyo achapora. Ndikukonzwai. Saka ngatichibatsirane sekuru kuti nyaya iyi kana zvichibvira ngaibude pachena. Isusu tozivawo kuti chii chakaitika mumhuri menyu kana kuti mai Mike wakaita sei kuti musunungure mukomana. Isusu nyaya yedu hapasi pakumboti tikuda kuti mai Mike kana kuti waite sei kana kuti mimi wana mukanya mudii. Isusu nyaya yedu iri pakuti ngatisunungure mukomana Mike. Ngatisunungure mukomana. Tasunungura mukomana imozosara yenyu muchiita zvemumhuri mani zvemumhuri menyu. But nyaya hombe iri pakuti mimi mukanya makanzwa mai nini paya vachitaura kuti no wana mukanya mimi muri wanhu wakuru ndiri kukupai mukana wekuti mugadzirise zvinhu izvi. Mukatadza kuzvigadzirisa ndo pandinenge ndakuti but nhasi wacho tiri tadzoka futi muri kutaura kuti mukanya wadiki varama mai wacho nyakubereka varama. Saka tiri kuenda kopi manje? Ndozati mai nini wamaikava akauya ndikagara naye pasi towirirana kana tiine maonero atiita kuisa ipapo kana pane mumwe munhu wechitatu anenge achidiwa toiona kuti ndeupi tobva taziva kuti sekutaura kwatakaita paya kuti kana mai havaripwa zvino kana vatiza saizvozvi zvakuti vati mai nini ava havana kuti vada kuripwa akawo yangu hanzvadzi kana achiburitsa udi ubva achitaura. Saka izvozvo handivati havachade kuripwa. Saka toti bvonjongodzo futi hatichadi kuripwa wabva wabuda mai Mike wacho. Saka so anyway sekuru inini kungobvunzawo nenyaya yekuti mwoyo pamwe pacho unenge uchirwadza kuti no kana tichiuyawo kwamuri kune vanhu vakuru tinenge tine
kutenda kuti imimi ndimi munotibatsira. Icho wani. Zvakare ndiye munofanira kuti mubatsire mukomana uyu. Because mukomana uyu makamurera kubva ari mudiki kusvika izvozvi zvakura ane mhuri yake. Ane mhuri yake kubva paakatanga kutaura nyaya yake kwamuri. Vana sekuru unai mamiriro akaita nyaya. Makamupa futi mhosva imi mwana sekuru. Kuti wewe wazoenda kuna mai wako isisu tisipo sei. Pati mimi wana mukanya muchiziva kuti mwana uyu akaomerwa. Zvinhu hazvina kumumirira zvakanaka. Paitsika iyi kufambisa zvinhu nemuitsika dzechivanhu. Kaziona mukanya asi kana muchiziva kuti itsika mungabva mamuomesera kuti wazoenderei kuna mai wako isisu tisingazvizivi. Imimi futi ndimi futi akauya kwamuri mukamuti imimi enda kuna mai wako. Saka imimi muchiudza mwana munofanira kumuudza zvese because vana vemazuva ano havazivi chiwanhu. Chiwanhu chaicho kuti tinyatso kuziva kuti chiwanhu chinofambiswa sei. Unobva apa uchienda pari. Dai makanyatsa kumubudzira pachena kuti mwanangu Mike, kana uchida kuti nyaya ifambe zvakanaka enda kuna amai wako. Asi nzira yekuenda kuna amai wako tisu. Ani mukuzviona unofanira kutanga wauya kwatiri. Isisi totungamira. Toenda kubatsira panyayani. Panyaya yako. Saka imimi pamakamoti enda kuna mai wako haana kuzviziva. Akabva andoti vhocho ega akananga kunani? Kuna mai. Ndo pakazobuda mutauro kuti akumupuma futi kuti wakapuma hanzvadzi yedu uroi. Ndo pari kunziripa. Ani mukuzviona dai makangomubatsira kuti mwanangu iwe uri mudiki chiwanhu chinofamba so. Unouya kwatiri. Wauya kwatiri isisu tisu tichakuratidza gwara. Tobva taenda kuna mai wako. Togadzirisa nyaya idzi tofamba zvakadini? Zvakanaka. Kuti mai acho ava vanonetsa havatangike. Ipapo pakaisisoi kwaingorungoda redu kumwana asi taiziva kuti agona kunotokonya. Ivo vochiuya manje vachiti onai zvandakaitwa. Topaona kuti avakarwadziwa nekuti akavabvunza vabva vachiuyawoka. Isu tokuchitanga kuti iwe mwana waitawo mistake. Kuti tange kumuti wakagona wakadai hazviiti tokuti iwe wakanganiswa wakaenda kuhanzvadzi yedu. Tisingaziye asi tiziva zviri kuti akagona nekuti ndiye akunopfundura kuti nyaya ichifamba. Ino nhasi unoyange yafamba yasvika pa waona kuti ivo manje wabva wati izvi handichada enda kudai. Vakubuda mune vamwe. Aiwa ndiri kukunzwai sekuru. Ndakunzwai. Saka so ndinotenda. Saka pane mukana here wekuti ava vairi muri kuti varama mai vacho nasekuru ava vanogona kuuya tikazogara navo pasi tichinzwa kuti tofambisa sei. Because Mike kuti anga achikwanisa kuvaripa zvinhu zvake zvavakataura kana izvozvi mukawaudza soko randinoda kuti mundovaasira kana muchinge mavaona muvataurire kuti hanzi naMike mama muripo wenyu uya wamakataura vapo. Ndoshoko rekutanga ramunovaudza. So tozonzwa kwamuri imimi kuti kubva ipapa tine mukana here wekuvaona kuti tivape zvinhu zvavo uye wachibva watiudzawo kuti zvinhu zvakamira sei. Izvi zvinhu tinozvitenda ndozvitambira tichiti ndisati ndazvipasisa kuti inini ndochoona munin'ina wamai Mike yangu hanzvadzi diki tonzwa pfungwa dzavo kana tagara naye pasi tanzwa pfungwa dzayo tofanirwa kuchikudaidzai wonzwa pfungwa dzavo tiri pamwe chete kuitira kuti chichiburitsa anza inoita kuti kana vazviti oraiti ndozvida kana kuti vati havasi kuda uyu anenge atoro maonero ake tongoziva kuti nyaya yakuenda kunobuda yakutonobuda pachena. Alright sekuru. Aiwa ndinotenda. I think ndo nyaya ndinenge ndichida kuti ndinzwe nekuti updateawo kuti zvinhu zvedu tapapi nenyaya yedu asi isisu taakunzwa kwamuri. Isisu zvinhu zvavo zvavakataura zvapo. Saka tichanzwa nemi kuti munoti tichi uye zvakamira sei. Ipapo pamataura tikavasvitsawo toona kuti kumboramwa kwavaita izvi zvavo zvapo vanoramba vachakaramwa here kana kuti vanonge vakudzoka kuti tauya vakuita inodzimarika. Hapana vanoiramba. Alright. Saka ipapo ndo pakakosha tichanzwa kuti vanotitambira sei. Then kana vachinge vauya toprocessa nyaya yacho yofamba zvakanaka. Chatiri kunyanya kushuwira sunungurai mukomana. Uye musunungurei uyu zvinhu zvake zvifambewo zvakanaka.
Aiwa. Zvakaoma mukanya kuti pese paunofamba unenge uchingonzi dzinza rako zvakazodai mumusha mudzinza mako zvakazodai zvinovhiringidza kana izvo zvavari kutoita mai izvi munoziva kuti zvinoita kuti mwana atambudzike ichokwadi zvavari kutoita izvo zvekutomuramwira izvo izvo wachimutuka wachiita sei zvinotoita kuti mwana atambudzike because amai ndiwo amai saka izvi zvinenge zvichitirwadzawo kuti dai hanzvadzi yamusungurawo dambudziko rake rirengedze kuramba futi ichipinda paimba make nokuti vazukuru vake vana vamaika rimwe gore kana rimwe nguva kana mwari akavakomborera vachachengetwa nevazukuru vake ivavo vanenge vari vazukuru vavo saka tobva tiri kutema kuisawa tati shoko ramwayana riri rakanaka rekuti tinovaudza kuti zvinhu zvezvi hanzi zvapo dzimweni wavo tataura netonzwa zvaanenge ataurawo tikawirirana chete zvatopera chokwadi. Alright, ndinotenda sekuru, ndinodaira kuti munozotiudzawo kuti zvinhu zvakamira sei but haadai makasikawo kuti zvinhu zvacho zvibude zvakanaka. Iye nhasi uno ndichaenda nekumba kuhadzudzi yangu ikoko ndonomutarisa kuti aripo here, kana ndaona aripo totomukana ndamuti uya kumba, kana asina kuya kumba tokurukura, akati ngatikurukurewo nori nyaya yekuti ndichataura naye tiri vairi tinyatsoonesa hamba pakati pengu naiye pane pasina ari kudii zvakaitwa neuyu zvakanaka here, zvakaitwa neuyu zvakanaka here, kana zvakaipa zvakanakira papi, zvakaipira papi, toumba chinhu chipi chimwe chete. Nyaya yedu yayo kuti mwana asununguke. Ndinotenda mukanyayo maita basa. Aiwa, maita basa. Aiwa. Muri yeZimbabwe ndo mafambiro ari kuita nyaya yacho, saka so nhasi ndo patasvika. Chirega itinzwe kuti mainini wanokwanisawo kutibatsira sei panyaya iyoyi. Pari nhasi ndo patasvika, ndofunga manzwa ngoti zvinhu zvacho zvati futi nyangarara, zvaita kanyama miri nerongo. Sekuru wadika waramwa, mamawo waramwa, saka meno kuti tinobatsirika here kana kuti toita sei. So thank you very much muri yeZimbabwe nekuramba muchitifollowa nekuramba muchiona chirongwa chedu. Mwana anoda kuziva dzinza rake. Tikunyanya kukurudzira kune avo vari kutsvaga hama dzavo kuti musaregere kufollowa chirongwa chino nekuda kwekuti unogona kusangana nehama yako yauri kutsvaga. Uye zvakare kana uri kutsvaga hama yako wakasunungukawo kuti bata, tinogona kungobatsiranawo zvichida mumusi Mwari anopindira zvinhu zvofamba zvakanaka. Chirongwa chedu vazhinji vanogona kubvunza kuti ko chirongwa chenyu chinobhadharwa here, chinodi chirongwa chedu hachibhadhariswi for free, but chakakosha kugara pasi sezvatakaita pano motiudza nhoroondo yemunhu wamuri kutsvaga kuti makagumisa kupesana naye rini, engari baba wako here, ndamai, muzukuru, mwana here, tofamba zvakanaka. Chirongwa chedu hachisi kubhadhariswa. So thank you very much muri yeZimbabwe, tinokutendai. Ngatisangane zvakare mune chimwe chikamu chinotevera mazvita. So kurudziro yangu kune uyo ari kuziva kuti ane munhu aakashaya, ndinokumbirisa kuti rambai muchiona chirongwa chino, zvichida unogona kusangana nehama yako. Kune uyo ari kudawo kutsvaga hama yake, platform inoyi yakasununguka kuti munge muchiishandisa pakutsvaga hama dzenyu. Saka so thank you very much, ndinokutendai. Asi musakanganwe kufollowa YouTube channel yedu, musakanganwe kusubscribe Facebook page yedu, musakanganwe kufollowa ku TikTok tiriko zvakare. So chikumbiro chedu chenge chiri chekuti kana kuchinge kuine masponsor anogona kutibatsirawo pachirongwa chatiri kufamba nacho, makasununguka kutibatsira. Chinongotiremera panyaya iyi inyaya yetransport, kunyanya kufamba tichienda kuti chimhanya tichikwira nekudzika. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe, ndinokutendai. Rambai muchititsigira nekutipa mazano. Tikauya nenyaya, ndimi vanhu wacho, ndimi munotiudza ku comment section kuti nyaya iyi toibatsirana sei tiri pamwe chete. Saka so thank you very much muri yeZimbabwe, tinokudai. Rambai muchititsigira mazvita.